Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Apfumani. Mas magari. Sipendi radio. Ewa njindani. Kutuze kumba. Kumba vile mshapo. Msuta uliza maitezi. Hapana. Amusikufara chi. Chi shune za maitwase. Mana iwe kumuna yakunzo. Tabeni. Shi. Zvinoitika ndonguva yacho zvinoita kutanga izvezvi munotozoti kuzosvika nana April unenge chikunaya. Ane ndezveshuwa ndakambozvinzwa nzi kwatangwa nemvura yekutanga. Kusvika yapera ndenge chikunaya. Ndozvitoitika izvozvo. Manje ndakatotanga izvezvi zvakasimba. Uchongoti Mwari ndiri mwana wendodi. Aiwa kuseka zviri. Sisimas takona mati tsvaga mukati ndine dambudziko kana kuti ndine nhau yandingade kuti mundibatsiro yandakasangana nayo. Zvakafamba sei Sisimasi panyaya? Inini ndakakurira kumusha kwababa. Ndokandakakurira ndichigara neudiko hapana chawaifunga kana kuti chii. Zvimaro ndatokura ndatoona nemhuri yangu. Pandakazoona kuti hapana kwandiri kuenda, hapana nombotaurawo nezvamai vangu kana kungonzwawo nezvamai vangu. Ndachiti gatitsvagana nasisi wangu tichimbonzwa kuti toitawo sei, titsvagawo hama dzamai vangu. Handitombowazivi kana fesi yavo chaivo handitombozivi, kana zita chairo chairo handitombozivi. Notokangoyavo ndisiyawo nditori mudiki dzimana ndingokure havanomboya kundidzoka zondionawo kana kumbonzwawo nezvavo kuti vari sei. Asi ndakazongonzwawo kuti nevamwewo uchingobvunzabvunzawo kuti mai vako vakazoita tsaona mamutare vakazodini wakafa. Asi hapana mboni chokwadi chaivo chaicho zvokuti zvirikufamba sei. Saka indawoyo panapa ndotokumbirawo kuti kana pana anondizivawo vanoziva hama dzamai vangu, vanozivawo kana eni hama yavo kana nekwavaigara, vangondibatsirawo nekutsvagawo hama yamai vangu. Handitozivi kana zita. Vakauya vakandisiya kuna baba vangu. Baba vangu ainzi Elia Dickson. Kunzwa vandakatanzwa vakasangana kuPlazi vainzi Kondosi paWodzi, ndiko vakasangana nababa vangu vachishanda pamwe chete. Ndokunzwa kwandakaita. Muchinzwa kunzwa kwamakaita makanzwa iri makasiwa nani? Hakwete, hapana nditomboziva. Makasiwa kunani? Ndakasiwa mumaoko ababa. Okay. Baba varipo? Wakashaya. Wakazoshaya. Mama kura seipa? Ndandira ne12 years. Ndopakashaya baba. Pasina isingachatogara ndaitogarawo natete andaziva baba. Zvakuyenda kumashure Sisimasi. Ndazondisanangura muchiti kunzwa kwamaita vamwe vaiti vakasangana kuPlazi. Information makainzwa kunani? Kune vanhu vavaishandawo navo vatakuita kutotsvagawo nemashamwari ababa vedu vatiti tichitobvunzawo kuti hamuno ruzivo here nezvenyaya yangu. Vanenge vachingotaura vakati tangoonawo hatozivi zita ravo, makati aingoshanda navo asi zita manje ndozvikunetsa. Even vanatete kuzoti kuvana baba nanatete kavaigara nima anatete hapana, takatomboedza kugara kwese kuti taitovanyingira tichingobvunzawo kuti anatete hamuno chamunoziva here. Kuna nokachiti hatina chatoziva. Makazongobvunza ri makasiwa kuri? Adina vanhu vacho vandiri kubvunza anenge achingoti hatizivi. Takazongoyo tichikuona kuti kumba kwababa wako nambuya wako, saka tombozivi kuti wakasiwa kuri. Gogo varipo vakashaya? Vakashaya. Okay. Handei makugara kwatete zvida panguva yemangasana kuziva kuti chazoti mupatsaniro munge kwatete musagara kwababa nagochi. Handei makugara kwatete makakura sei? Kwatete ndeigara natete hanzvadzi yamudhara vangu wasitombori kwaDickson, vana vambuya vangu vakaita kwekutanga. Okay.
vangu asitori no information yakakwana asi wakangondikumbirona baba vangu kuti handino mwana mudiki ndodochi mwana wekugara naye ndova ndakatanga kugara nawo ndikazodzokera 2012 pamutare paodzi baba vangu atoshaya musati madzokera kwaodzi ndaunzwa upenyu hwenyu uchigara kwatete maigara sei? Hano tete taigara zvakanaka zvedu tatisina dambudziko natete togara zvakanaka waitobatwa semwana wavo zvesu watoitawo rudo asi tete wacho wakazoshaya mazuya mana kunanga ndane 25 years nenda ndane mwana wangu wani izvo zvimani mangani ndozvi ndane 27 handei kuchikoro kwamakaenda makadzidza kupi primary chikwatete ka primary ndakadzidza paseke 5 primary school ndazoenda kwaodzi anozomboramba ndichienda kuchikoro ndazogumira pagrade 5 mama ugara naimaaodzi kwaodzi ndakaenda kunambwe ndazotora futi natete hanzvadzi yadhedhi wangu aigara mumacheki ndova ndakambotigara ndangogara zve2013 hana kupera ndava ndaenda kubasa ndaenda kunoshanda sati asvika kumabasa ndakudzosai zvakare vanoda kutiza ipapo muda kupajamba sei muda kupa mjika ipako pandiri kunyatsoda cheko cheko ndakudzwa magariro amaita mukwatete ndavanichiti maigara zvakanaka ndakunzwa kuti chakazoti mubve kwatete nende kodzi muzonoshanda maigara sei apa muchienda kuchikoro makagumira grade ano kuti muzoita kodzi kwatete ndakabva ndiri grade 4 kunokuharare kwatete ndakabva ndiri grade 4 ndanzi chidombonobata maoko adhedhi wangu wanga wakashaya nekuti pawakafa handina kuenda ndova ndakazobva kwatete ndichienda kwaodzi ndokuvanga chirwapini anga chirwapini handei ku-ECD birth certificate kanodiwa kana mwana achinge auya kuenda kuchikoro makangouya mukasiyiwa kutozoti vana kana vachisiyiwa kazhinji chichida pavabereki pane zvinenge zvakanganisira kwavari tisinei nazvo sevana birth certificate vakasiya nemwana vanga vangoya nemwana vangosiya sisi masi nehembe dzavo kana rakauya zvaro handiziva namburoni handinamburoni kuchikoro kwandakatanga kuenda ECD ndakatanga kuenda paodzi apanambobvunzwa bepi takangonomurisa ndakunokuharare ndopakadava bepi tete wangu bva wangogadzirawo rimwe rekunyepa kuti ndiende kuchikoro ndo zvakaita makore manje vakadii hapana nakuziva information kuti mwana anga nemakore mangani wakonyora iwaiti sekunzi wangu ndakanza baba wako achitirwa 99 ndo zvawakanyora uri kutete pamanje paamai pakazofambiswa sei wakangogadzira zvakungotiwo ndiende kuchikoro kana kuti ambozvitarisa kuti rakanyorwa kuti chii kana kuti tasvika kumacheki chikoro chakumurakanzi zvakafamba sei kuti muzosharonza chikoro ichi hapana kwatiri kuenda mari hapachisina zvakanga zvafamba sei kuti muzosvika kuenda basa kuti mama nemakoa ndaenda kubasa ndandane 13 years kuti ndakaenda kumacheki natete tete zvatinonje handina mari yekuti murambe muchienda kuchikoro vatatogara ndakagara hafu yegore ndipo ndakazobva kumacheki ndichinotsvaga basa kwarakaranda rwana yemumba 13 years grade 7 6 7 ndudze experience ye30 maona basa zvakanofamba sei anomauya kuharare mama akakubva kuti muri mudiki zvakanofamba sei zvabasa
kubasa wakandigamuchira nokuti ndakanga vatsanangurirawo nyaya yemvua wandigamuchira nokuti wangu wagogo wechikuru saka waingodawo munhu wekugara naye vachitandarawo naye wakandigamuchira ndikapaka ndakagara nawo zino kusvika ndazoenda pandazorangarira kuti kuno kusedhwe kuno kundakambogara ndina tete vangu vakazoshayo kuno kuharare ndopa vakanditi akana uchiparangarira kuita se tichakuperekedza ndatozoenda nawo tatoenda patown center pamashopu ndikati ndo direction yechi yekwataigara patikasvika unopaziva here ndati ndopachakaenda vasvikawo pamwe patetevha vataura kuti sinechi tine mwana vatsanangurawo kuti ndomagariro atakaita ndagarawo kusvika ndava kutonditi hatichada kuti ushanje tangokubatawo semwana wepano ndokugara wandakaita kuzosvika ndiroro saka pa 13 years makazopagara makomuna ndakagara 2 years ngamaita 15 years ndazororwa ndichingopinda mu16 years ndopandakaroa saka marohwa gogo vakadii because gogo vanga vakutorai samwe gogo vakazofonerawo titiri kumacheka kuti mwana aita sei arorwa kunoka seni mwoyo wangu nandisinotaita sei arorwa titobvangotamsiyaiti sei agari kumwe maita sei makazororwa maraine makore mashuku andaichi makazofamisa sei makaita sei gogo wanga unetsei kana vakasambonetsei vakasambonetsei makangoti hazvo ndasangana nababa rikaitieni makasangana kupi makasangana sei baba waigarawo panext igarawo panext atiri kumirinini nerod vatasangoine takshop yavo sandopatainotenga yobakundikuti asangana manje vabereki vacho vanautiri watigira mwana munosungwa pano tombodaro neyacho ikatombonetsa asi vanhu vakazongogamuchira zvazviripo manzi nesituation yetozoti varume vazhinji kana kuti mhuri zhinji dzinoomerwa zvizhinji nakati inini muziva divi rimwe chete kwababa semai vangu kana kuti dzimwe hama dzikamai vangu hatidziziva unogati kopakazowana chinowanika tinaaai hamunosangana nemasituations akadaro kana timatambudziko akadaro makaenda kuna mukomahwa aiwa ukazvigamuchira ingondisimbisa kuti zvinogadzirisika kana chinhu chisingagadzirisiki saka makugara kwamukoma marohwa zveimurora munyowai makoti mutsva ane 16 years zvakanofamba sei tozoti ka zvinhu zvizhinji nezvi zvinyowai masvika mumba kwavanhu murora mutsva zvakanofamba sei vanhu vakambondigamuchira nokuti togara nemamweni nosvikawo makura tichidzidzisaiwo zvinodiwa mukugara zvimari ndakagara kusvika naizvozvo ndichingorima zvakanaka izvi uziva vazhinji vanozoti iwe pepeti asati akura chimwe ndazowana someti yangu nakuti iwe kana ndinishandazowana someti yangu but anyway tikuona sekuti zvinhu zvinenge zvichiri kudondana ngatidzokerei panyaya yechikoro makambozotaura naye kuti shama ndadii ndambochidzokera kuchikoro ndaenderera kumberi muchikoro makaenzana here kana kuti mukoma wanga vari wahombe mukoma wanga vari wahombe saka yechikoro makazoitaura semunhu angashayirwa mari kuenda mberi takataura vakati gatinozvigadzirisa pamberi pamberi papabverandi maita kuzvigadzisa kumashure ukazona pana junior kana ndisisi pamberi mazongoti chamarika zvechikoro chakutoendesa vanhu maita kuzvigadzisa apa here kana kuti kumashure vanoti ndozvigadzirisa ndondovari ndozvigadzirisa munodzokera chikoro zvikangobuda zvakanaka apaine vana kuti vana vacho vangadodza chikoro chinovadipo vakura sei mumwe wacho ane 7 years mumwe wacho ari 10 na 5 years muna December nyamatokudza vasikana here vakomana nemusikana nemukomana mukwasha nemuo zvinhu zvakanaka izvi ngatiendei
mhaka ende vanotiti makazondotsvagi kudzosa mwana uzogare uzozorori unozotsvaga kuti ungowanawo chimwe chete chingakupe shungu kana chingakupe muono kuti zvichida kana kutaura kunzi prazo zvichida ndikaenda ndokumbogona information ndimwe manduza mukati makatozonzwawo kuti vamai vakatsikwa kana kuti vaita tsaona kureva pane pamakazombowana mukana wekuenda ikoko kuodzi mapuraza kuti munyatsonoita tsvagidzo yakakwana kuti munyatsonzwisa kuti tizviri kana kuti ndinoita mapuraza acho andikudota achichipei kuti kaka kuti hakusina chamboshandako akadzoti akusisina saka pavanhu vese hapana kana kuzoti vanhu vakashanda nguva iyi kana gogo havana kumboziva kudzeka kana vana kana zvavakambosiya vatuudza vani saka ukama hwenyu nevanhu vekwamama wekwababa wakamira sei? Kwababa takabatana hedu asina tistereki vakatito vacho vanongotiregererawo kana kuti tavaudzawo kuti ndo zvatiri kuda kuita kuti ndo masituation atoosangana nawo kuti dotsvaga hama dzababa vanongonyarara hapana kana akambobvunzawo kuti saka muchaita sei kana kuti muchafamba sei hakuna netumwana achingotara zvake mwakati handiri mudiki mwakati asingagaripo saka hapana tozoti kazhinji amai ndovanowanzoumbiridza vana vandovanoratidza vana gwara kana zvadai muenda kwakadai ndani matambudziko amunosangana nawo ekuti munotombosvira kuti dai ndakaona dohwa amai kana kuti dai mai vangu vari vapenyu kana kuti mai vangu dai vanga varipo ndingadai ndiri kuita ichivachinirawo semwana wangu zvipo zvakawanda ukatorwara chaiyo unoona kuti apa mababa andaita here aitodowa mai varichi vari padhuze kana kutongorwarirwa chaiwo ani mwana chizvinotonofunga kuti dai amai vangu vari padhuze vazi kuchikoro chaiwo hana kuzomboenderera mberi kunyange handisinochi amai background saka unonga ungosangana nezvakasiyana siyana nezvipi zvinhu zvamunoti makarasikirwa nazvo semwana dzamudiki zvokuti iko zvino kana kuti makatarisa mwana wemusikana munotoona kuti inini ndiripo kudai mwana wangu ichi zvamunofunga kuti zvingadai zvakaitwa namama varipo zvamakatadza kuwana muri mudiki kusvika nasuno zvamunoti ndingadai ndinekudohwa mai kana kuti mai vangadai varimo mukati meupenyu hwangu ngadai ndakaachita ichi mukati meupenyu hwangu zvakawandisa kuwanda vamwe vacho unotombodai amai vangu vari vapenyu vakandidzidzisa ichi neichi pamwe dai nditoriwo munhu ari nani anotoverengeka vaingawo mufamily chaimo ndofunga zvinhu zvakaoma ezimbabwe mwana wese achikura anoshuvira kuti amai vangu dai vanditarirawo kufunga vazhinji vanototaura kuti aiwa amai ndiwo chipo chikuru chaungawana rudo ruzhinji runobva kuna amai hapana amai vekuti vakasiye mwana ungadai tikatarisa ingava nguva yekuti varambana nababa amai vanoshingirira kuvhungatira vana vavo vangatoende kumba kwavo vaine vana vashanu kuti aiwa kana zvenereti zvaramba vana vangu ndinoenda navo kusiyana nana baba kuti aiwa vakarambana nemadzimai mangwana vana mukava nemumwe asi amai vanogona kugara ndosaka kune masingle mothers vanokwanisa kurarama nekugara vaine vana vavo endewo mwana anenge akaremwa mai aine kurohwa mai anenge aine zvinhu zvaanoona kuti ichi neichi neichi ndakachidzidziswa mai vangu kufunga zita ndoratiri kushaya kuti amai vasisi nesling daita vaziva asi kana kuine vane chapopo chekuziva gore
kana mwedzi kana nguva yakaberekwa mwanasikana. Zvida mwana unogona kuona chiso baba vake tanzwa sinemi yavo tinovaziva, asi tichizoziva here kuti mudzimai wacho akafamba sei. Asi hama dzavo dzinogona kuona kuti aiwa mwana uyu ropa redu. Kana kuine vanokwanisa kuziva kune hama kuti amai vatitaura nezvavo muzuva ranhasi vari kuona fesi kana kuti chiso chemwanasikana wavo, ngavatibate tisvike kana kuti tivasvitse kuna sisi nemuslim varohwa. Asi chido kana mwoyo wekuda mai, munhu wese anotoda mai. Ndofunga vazhinji munotonzwa vachiti inini kunyangwe ndane vazukuru asi ndiri mwana wemuromo wekushaika. Aiwa kusekuru avanoti ndiri mwana wemunhu sei. Rudo rwamai ndofunga mai ndiye munhu ane ngozi yekuti ukarova unotonzwa kuti aiwa uchatanda bodzo uchaita ngozi. Ngozi yamai ina ngatibatsiranei nemasisi vauya nasuno vane dambudziko kana kuti nyaya yekuti amai vangu kana mumwe chete uyahamba amai vangu zvichida vakawanika ramangwana rasisi rinogona kutambamidzika even nevana vavo zvakare rinogona kutambamidzika. Zvakanaka zvikadii vanawo vachienda kumaholidays, vachienda kuzororo kwagogo amai kunaamai, kana paine zvakaitika kuna mama zvakanaka zvakare kuti tiite tichiziva kana kuti vararame upenyu hwavo tichiziva kuti aiwa Mwari vakaita kwavo. Kungosvika vaigara mama kana kumboona pana mama zvinogona kunyenyedza mwoyo wavo. Kana paine vanoziva tibatei panhamba dzekubuda paskrini, tibatsirane nasisi nemuslim tione kuti ramangwana ravo ngeni mbonzwa kubva kune munin'ina wavo kana kuti mukoma ndavo kuti manzwa tsanangura kuti tese tina baba mumwe chete asi ana mai ndo vakasiyana. Vachinzwewo kukura kwavakaita kuti ivo vakanga vari kupiwo panguva yakasvika sisi asi vatisiwo sisi makadi tinofana mali sisi. Aiwa ndinani makafanana kuda mabhanzi kana tina chemudhabani kungoti basa anoriwana zvakadai vanhu vakafanana kudai madn acho mali adiwe bhozi makafanana zingabviri. Kurisei kumba kuri nani risei basi. Aiwa basa rinani taona matitsika nhasi ngaitaa zvangu zvaita kandisiyana tingironanji mukangouya moenda hazviti taona yemawaina sisi muslim vakatsanangurawo matsanangura avaita pamusoro pamama. Ndakakurira kwababa ndifunga kana muchishona kana muchivanhu zvinonzaro kana wakakurira kwababa akuende mombe yechiredzwa kunongoendawo matatenda kana kuti makaita basa ndizive kuti pachivanhu anoshedzwa achinzichi asi akusiwo unoenda mombe dzechiredzwa kana chibhozi ndokumusha kwawo chero manje apa nyaya yatauya nayo nhasi yakatisiyanini nevaya vanenge vatsvaga nababa vavo nyaya yasisimasi vakutsvaga tounzwisa kubva kwamuri vaitsanangura kuti handitoziviwo makore andakaziva imimiwo kwakasvika sisimasi makanga mazvaro kana kuti makaenzana here chii kuti ndazva masisters asi andoziva kuti makore edu akafanana here makaona vachisiyiwo here kana kuti pana sisi wangu handizivi kuti mombe ndiani inini naye because kuya kwakaita akwayo ari mudiki ende sekunzwa kwedu kunzi mai vacho wakauya chimusiya pamba paigara sekuru nambuyi natete vamwe vaigara. Isusu tanga tisingagari ipapo taitogarawo kwedu namama nababa ikoko. Saka takazongonzwa kuti kwane mwana adini auya but ini ndandichitori mudiki but sekuona kwangu tatiri masame ages but hatizozivi kuti mombe ndiani but tatiri masame ages. Saka hapana kana nhoroondo yaminayo kana kachidimbu kamakazodzwawo kana kubva kuna namama? Panhoroondo handinawo nhoroondo yandinayo yekuti ndingatoziva because isusu nasisi wangu takakura takasiyana zvekuti mama wangu wakazoshaikawo. Pakazoshaika mama wangu I think ndezvekuma 2007-8 ikoko ndichaziva zvamundo pakashaika mama
so takazombosara tikagara nababa tichigara pambuya ipapo taigara naye. So uyu ndiye akazotanga kuzotorwa natete vari kutaura kuti kuno kuHarare, kobva wauya kuno kuHarare. Ini ndikambosara ndichigara nababa namukoma wangu. Then maiguru wangu sisi wamama wangu vakazosvika pakunditora vakanogara neni kwaMutare mutown, ndokuseparatana kwatakaita. Saka ndakazongogara ikoko ndikachengetwawo kumusha kwanamama namaiguru wangu kusvika ndikure. Saka takazosvikawo panguva yekuti ndaitomutsvagawo, but handina kwandaiwana. Ndaizama kubvunza vana chete, ndipewo nhamba dzaMessi, vaiti hatina. Messi ari vaiti hatizivi. Zvekuti Messi uyu takazosvika pakuzomuwana, tatoita futi zvekunyora paFacebook nabhudhu wangu, zvekunyora paFacebook kuti tichiti tikutsvaga Gomez King Dixon checheche. Saka bhudhu wangu ndo akazongonditi Messi ndazodini ndazomuwana. Ndokuzotowana nhamba kwatakazotoita nekuzoyo kunogara kunoku kwachona ndokuzotoonana kusosvika patiri panapa. But zveinformation yaMessi sekubvunziridza wandinoita, because I tried kubvunza vana tete nekutofona chaiko chaiko, like musi wano ndakatovafonera vese vari 3 ndikavabvunza kuti amuno information yamunoziva here panhau yaMessi. Vekutanga vachona vakati mai paida andombozviziva. Wechitu vakati mai vaMessi tovaziva but zita handirizivi. Vamweni vachona vakati handitombozivi because ndanga ndisingagari paodzi. But information yandakanzwa ndeyekuti pakondozi pavaishanda baba wangu ini namama waMessi ndo pavakasangana. Ende pakondozi izvi ndakabvunza sekuru wangu vaiti kondozi yakatanga I think 2001 yobva yazovhara 2004. But information yandinonzwa nzi mama waMessi waibva kwaMutare, wanga usingabvi maodzi, hanzi vanobva kwaMutare kusakubva. But hapana information yekuti anoziva kuti vainzani, senemi yavo kana mutupa hapana. Ndakambozama kubvunzawo uyu maiguru wangu wakandichengeta ndichiti munenge nenya anombosiya ambokuudzaiwo here kuti ichi uyu baba Stuart mukadzi wavo akadai but vakati handina chandinoziva. Chandinongoziva ndechekungoti takazongonzwa kuti mai vaMessi varohwa nemota vakafa. Ndikabvunza gogo vakati ndovaziva but zvezita ndakangana. Handizivi kuti havasi kuda kundiudza vanoziva here kana kuti vari kutya, because mubvunzo vakandibvunza ndewekuti hanzi kuwana tete wenyu vari kuti chii. Vakatombobvuma kuti ndoziva but kuwana tete wenyu vari kuti chii. Saka ndakaona kunge zifu haakutya kubudisa information vachiti mhuri kwenyu vari kudi kukuudza ichi information yacho. Ndozvakare pane vamwe chete vamakabvunza vakati tinomaziva asi zita. Saka ndakazosvika pakuvabvunza mubvunzo yekuti but imi munoti hamuzivi mai vaMesslin. Mai vaMesslin ivo vari kunzi ndo vakauya nemwana mumusha. Saka imi makangotambira mwana ngoti alright mwana yanzvadzi yedu iwewe chienda motoseparata. Namusinombobvunza kuti alright munobva kupi, kana kudaidzawo hanzvadzi yenyu moibvunza kuti shaa zvirunzi mwana uyu ndewako here zveshuwa nemukadzi uyu makasangana kupi, anonzani anondiudza kuti hanzi main paida ini ndandichiri mwana mudiki. Apa vane mwana muhombe kudarika bhudhu wangu ini. Asi anondiudza kuti nguva yachona hanzi ndandichiri mudiki. Information yacho iri distorted. Vangotaura kuti vakasangana kuma-1999 kana kuti sisinesa zvava 1999 vakunzi komboni ndeya 2004. Hachanyatsoziva kuti vakasangana before vasashanda pakomboni. Hachasina information yakanyatsokwana kuti zvakatoita sei. Makatarisa neMrs Spider neinformation dzese dzamuri kuwana pahama dzenyu. Hama dzenyu guys, tete ndevenyu mese muri tuivowo, tete ndevenyu vari kupa information yakadai zvokuti gogo vanozvika pakubvunza kuti ko imimiwo vana tete venyu vari kuti kudii. Makatarisa information yese muri kuona here tingati paine chinhu chiri kuedza kuvanzwa nemhuri pamusoro pamama vasisibasi. Nimimi sekungoona kwenyu njena tisingamange munhu kuti tete ava kana kuti gogo kana kuti sekuru kana kuti bamimi. Imimiwo semwana muchimboona nemapinduriro amuri kuita. Nhasi ndombokuti mumbondibvunza kuti Eliza wakamboonawo mari yangu here. Nhasi ndoti but madii mambobvunzawo sisimasi asi ndambotaura kuti ndina ndamboiona. Ozondibvunza vamwe kuti ndandinehopa ndonyatsoona kuti ndive rinonotarisa
ndichikupa information akasiyana siyana imimi muchinibvunza chinhu chandikuziva chandombobvuma nhasi mangwana ndogumuka nda kuti ndakunga ndisipo kana kuti ndakunga ndichiri mudiki imimi makatarisa nemaresponses wavo in general munoona paine uchapupu uri pachena here kana kuti pane chikupedza kuvanzwa pamusoro pezvinezvi ndononga vane chavari kuzama kuvanza ndononga pane chavari kuzama kuvanza because vari kutanzi ndoziva plus inini question yangu iri pakuti wesima yacho ndowakwaya mwana nemwana mumusha wongotora mwana havabvunze wongotambira wongoti it's fine zvanzi mwana waelai apa mwana ari mudiki vatsanitaura kuti vanenge vane chavari kuvanza dai kuri kungonzi lese kana kuti mudhara ndiyo ari kunzi ndiye akazongoya nemwana pamba taitombozvinzwisa manje mai vacho direct ndo akapinda mumusha wakauya akataura baba wangu wanga wasipa wanga utorumba kwavo saka mwana akatambirwa nagogo vakatambirwa nagogo naiwo tete ndiwaigara pamusha vachiri vadiki kudaro ndinoda kunzwa mhuri yenyu ndanzwa imimi munana mai vakasiyana imimi kweni makaberwa muri vangani kwana 65 32 imimi nabuti ko kwana sisimasi mungaita ruzivo kuti makaberwa muri vangani asi ndoda kunzwa information peteni magarira maizoita kuti hapana vamwe vana here vakazombounzwawo nevabereki vavo maunziro akaita sitimasi hapana misi chete ndiyakangoi saka tongoti muri 3 tingori 3 saka vana goga munaikuzomavunza kutenana tete kuti hakuna here vamwe vana vamwe kuzivawo kunzwawo zvichida tikabatana sevana tikazivana zvida zvinogona kutibatsira problem yaitika ndeyekuti tiri vashoma kumhuri kwedu like baba vangu ndiwega wanga uri mukomana saka vana takatongokwana takatodaiso tiri 3 vana teto wasara vari 3 musha wendipo musha kwedu ndekwamutare pari kaodzi mama vasisimasi ndowekusapo saka hapana matambudziko amunosangana nawo sevanasikana ndizoti mune matambudziko amunogona kusangana nawo mukati mamarriages enyu amunofunga kuti zvichida vana tete futi vatofana kunge timhanda kwavari zvakare vasiri kutipa information inogona kutibatsira kuloketa mama zvichida kunana tete kuvaramba unomhanya kakuna mama mazuva ano ana mai ndovanana tete vacho ana tete vacho vemazuva ano vakuwanira kumatiktok nekuchichi hazvo kuswera vachigarisa pasi kuti yandikudze ichi neichi neichi takutongozwara namai vedu kuti ukatamba neizvizvi unopinda mubvumba pane here matambudziko amukusangana nawo amunokuda kubatsira kubva kuna mama vamusi kuudzwa zvakare kubva kuna natete amukutadza kusvidza nekuda kweinformation yamurikuda yakakosha isati yakona zvinogona makuzviitira kamega natete makutongocha mari kana waomerwa unochudza inini ndindatete wagobva wato kana zvaomera ndindatete budhobva vati ndindiri papa pana achaenda kupikoko ndikaunzwa imimi sevana kuti patambudzwa mukusangana nawo ndeapi nekuti munotozosvika kuti budhika chitomira inotivisa tete pa uyai kana zvida murove ana tsanwa kana kuti mutitaurire nesu tiri pamwe chete nevarume vedu kana kuti ndima kuti tigadzirisa bhozi hatisi kuziva kuti tinoenda kupi izvozvedu hatina matambudziko ekutoti tinoti takatongozviudza kuti hapana nekuti changu tikazvikatiremera tinomuudza tonogadzisana tiri tega tega mumbomedi mumunhu zvinongoperiwa zvakadaro ndofunga pane mashoko kana kuti zvinhu zvokuti mazuva ese sekugadzisana kwamuri kuti sekuuya kwamaita ona mauya nesi nabhudhi munyangwe avo bhudhi vachaiko vasikana nasifunzwa pamukana toziva kuti pane mashoko ekuti mazuva ese amugoreudza munini nasisi papa muona kuti muchaudzana munini nasisi ndiwapi kuti but unoona kuti dai pasina iwewo
ndikadai izvezva ndizoti ndikadai ndiri kutendana so kutendana sevana vanyamunhu uzoti kune vana vanyamunhu vekuti vazvarwa vari 7 kuti vazvarwa vari 2 savaonani tinozoonana panhamo kana gogo vafa kana kuti mainini vafa ndopatozongosangana zvongojumana ende hapana nodza mweya kuti gogo vafa tinozongojumanawo kunhamo ikokota kweuri pano kuti kweuri pano ndotingo musingawirirani muchingotsondorana tsondorana vachindafarira kuti makabatana ende zvinhu zviri munenge mukuita muri pamwe chete yakuti mudzane mashoko maviri ipapapa makagara muri vaviri sisi vangu munin'ina wangu hatisiziva munin'ina ndiopisi muchangoudzana ipapapa mashoko ekutenda kunyange kutenda mukoma kana kuti vari kwandiri kunoku muchivatenda nekubatana kwamakaita noda kuti muzhinji wese makatosiyana vana mai mwana chiti shamari isusu tinongobatana pamutupo nepana baba chete izvi zvimwe zvayo hatomazvitani nevanhu vemusha kwamai zvitani vanhu vemusha kwaari kuda kuti mudzane baba kukosherana kwamakaita muri vatatu kwamakasiyana ndinotenda sisi wangu nerwo rwanotiratidza vanotiratidza rudo rwakanaka chaizvo chaizvo kana vana vangu havatombozivi kuti ndimainini zvandimaigira vanongoti mama ndanotoshemera kuenda kwamama notwa nemwoyo wakanaka nyange vagara kusouth kwavaigara vaingotifonera ipapi wazodini kadini ndikarwara chero ndikachacho ndasangana nacho nokuzoti sisi wangu vanenge vainini havandisii ndivada singaiti sisi ndokutendai nekunditsigira kuti tisvike pano ndivo vakandisimbisa nemurume wavo ndinongovatenda nerudo rwavo rwakandipa nandatomboura mumwe ndangoti daneti asi ndovangondisimbisa kuti handei ndinovatenda nerudo rwavo sisi ndimurume wasisi amenda kungonji ndibhutiro kutotikana mwana nabhuti vati ndikamukuru vane mwoyo wakanaka aigona kuti madzimai kanyaya dzinoende munoita munozonga yamushindudza feedback ndikachadzeona fifa ndida kuperekedzana aiwa ndainege madzimai izvizvi zvinhu zvakaomera kana vakwasha kumazuva kuti shamari taimega mana munozonga yamuchitipa feedback ati vachita chiro chakanaka ndisingani manzwa ndichibvunza kuti manaiwo here mungati anaiwo manaisa mwanyo vanhu njari panei ndiachazei ndokuti murume kwacho ndokuti murume angaite sei aine madzimai maviri aiwa tinotenda handizive kana mune mashoko ekupedzisira minawo tichida kupendera tichida kukumbira batsiro kuti kana paine vanhu vekuodzi vanokwanisa kubatsira kana nekusapedza vacho zvida vakangoona chiso vanogona kuti mwana ndewekwedu kana paine mashoko aminawo angagona kukumbira rezimbabwe zvichida vanogona kuti neurongwa hwaminawo kutsvaga mashoko nakubatsira nezvizvi kuti mukwanise kusvika panapa zvamungade basa nazvo masisters zvakambira sei kumbiro zvangu vanoziva zveinformation yamai vangu kwavanobva kwavanogara zita ravo chaivo chero eni hama yavo chaivo inondizivawo okumbira kuti vanditsvagwe nokuti ndatambura isi mwari kugara usingazivi kuti amai vako varipi kana hama yavo chaivo kana hanzvadzi chaivo chongogara ngori munhu kamuka isango aivasvika vakumbiro vanhu vandibatsirawo vane chido chekundibatsira ndozvimwe chete zvandinongokumbirawo kuti kune vari kutiona vanzwawo information vesi kunyanya vanhu vekwahodzi kana kuti vanhu vaishanda pacondos ainokuti handishaiva neruzivo rekuziva kuti mai vake ndiani kana pane anorizivo rekuti anoziva information yekuti waibva kanoti kusarubha kanoti papi kana zita ravo kana senem kana mutupo chaivo atibati tikwanise kubatsirikana azivo mai vake zvandokumbira aiwa tinotenda sisipaida nasisimasi nekuuya kwamaita nekubuda pachii zvichida mama kana vari panogona kutoona kana kutozivone vanhu tanzwa zita rababa kana kuti zita remurume wako
Elia Dixon zvichida mwana ndiye mwana wakwangu kutsvaga zvichida kana paine madhiferensi akaiti but zvisinei dai mangokwanisawo manoona mwana tizive mashandiro anoita Mwari zvida kutosvika kwamaita nhasi kushanda munoita Mwari zvakare vanogona kuzowanika muremere kana paine izvozvo vamwe vanogona kuti aiwa mai vacho variko asi vakura vangade kuti vana vasvike panzvimbo pavari tinokwanisa zvakare kuti mubatsirwe muswe ikoko nhamba ndodzokura pasasapa kana paine vanokwanisa kubatsirana nevasikana vaviri sisi Maskin pamwechete nasisi vavo sisi Paida vauya vati aiwa isusu tazvipira kuda pachena kuti titsvage mai vedu chatinongoziva ndechekuti vakasangana nababa pakondozi pafamu kana kuti papurazi pavaishanda ekuita sisimasi asi kuzobva ipapo vakazokusiyiwa kumusha kwababa mumaoko ambuya amai vababa pamwechete natete hanzvadzi yababa asi vanhu vese ava havana information ndofunga gogo vakatosvika pakushaya information haina kuwanika tete vari kuti panguva idzodzo ndakanga ndiri mwana mudiki handina zvizhinji zvandaigona kuvhunza kuti mabhani muri vechepapi kana kuti chii asi mwana akangosiyiwa mukati mumaoko avo hanzvadzi isodzoka kwanga yanga iri baba vakashokofunga kuti ai mwana ndiwe muno mumusha naDixon asi baba vakashaya zvakare hapana information yatichaziva kuti toiwana kupi ndivo vari papenyu hapana information wavakapa asi vana tete vari kumboti tinovaziva asi zita ramama hatirizive asi tikavaona chiso tinogona kuvaziva asi information iripo ndeyekuti vakasangana kodzi pakondozi papurazi pavaishanda pamwechete nababa asi kumusha kwamama kumalingaland kwamutare kusakobvawo kana kuine vangazivewo mudzimai akamboshanda kukondozi hatizive zita asi mwana anonzi Masli Dixon ndiye mwana wamama ava kana kuine vane information iyi nhamba ndodzikubuda pascreen ega batai sisi Paida batai sisi Masi batai Zimnews Equity TV tinokusvitsai kumhuri iyoyo mutisvitse kune mhuri yekwamama ava tione kuti tobatsirwa sei nemhuri iyi mwana wese anodawo mai vake mothers love vakosha kutiwo zvakare ramangwana ravo rive rakajeka kana vaine zvekuchemawo pamusoro pemwana toziva kuti vana ndevanogona kurekera ngozi kana zvinhu zvinenge zvakatadzwa nevabereki kuti baba vako kanitadzira apa neapa isu sevana tisu tinomira tichipipira mhaka idzodzo kuitira kuti vana vedu nevazukuru neramangwana ravo rizovawo rakajeka tiri pano Zimnews Equity TV zita ndinonzi Elizabeth Muchiti Chesaka. Thank you for tuning into Zimnews Beat TV with Robert Apfumani.